Nehanda nyakasikana kokuti akozwa rini kwezvanya chitambudzika mweya unoera kokuti akozwa rini kwezvanya chidzvinyirirwa. In the heart of Zimbabwe, the spirit of our ancestors breathed through the rituals of the faithful. I am Nehanda, the voice of the wind and the guardian of your sacred tradition deep within the sacred mountains of Mazowe, the Baradzanwa area, where the earth meets the heavens, the legends come to life here. Nehanda spirit walks with the great kings of the world, for we are the children of the same soil. With the sacred water, we nourish the spirit that protects our land. Their strength is our strength. Their thirst is our call to serve the ancestors. Beneath us lies the source, the deep dwelling of the spiritual ancestors who guide our power. We honor those who came before and departed before us, for they are the roots of the tree that is called Zimbabwe. Fly Media TV, in partnership with the Handa Research Institute, brings you a mini-series of the Charwe, Nehanda, Water History, as this government seeks to restore the legacy of the chieftainship that was distorted by the white colonial rule. Stay tuned for the mini-series coming to your small screen. Vana vacheche vatinobereka vakati paiweza masimba nhasi vakura vakatutumwara munyika yakwavo vochaya paangararamira nokuzvidekadza. Imi ndimi vari mu research tiri papi nezvenyaya yekuti musoro wambuya Nehanda wakatorwa ukaenda kune dzimwe nyika, isi tinongonzwa nemakuhwa, zviri papi uye mhepo inoti kudii maringe nenyaya iyoyo, nekuti nhasi takaungana pano pavanofanira kunge vari vamwe vari munhu woti munhu kana achinge achekwa haavigwa asina musoro. Tinozvitenda. Ndosaka maona rimwe dare riri pano riri kutaura richiti nyaya yekuda kuti varemekedzwe nekuchekerwa kwavakaitwa nyika ndo yakaedza kutangwa kugore ra2013 neHanda Organization iri kuna mambo Sekeuko ichimukumbira kuti tiperekedzeiwo kumunin'ina wenyu Hwata. Tinotaura nawo yekuti dai nyika ndiyo yakotama Handa ichikokorodza vakachekerwa nyika kuitira kuti izvo misoro yavo idi iuye. Asika kana takuda kuti basa iroro riitwe mabva mabvunza panoenderana nezvandambotaura kuti izvo ndo panoda kuonekwa kunze kana makutofambira nyaya yekuti musoro wacharwe unodzoka. Haisi nyaya yedambe, ndiani anobata basa ripi iroro, nekuti musoro uyu kana uchiuya hautorwe kunge mabhesikidzi ari kubva mushopu. Une vanofana kuomberera, vanofana kutaura kuti chii chakunoitwa, vanofana ndiani. Saka zvimisikidzo nekuda kwekukosha kwavakaita zvinototaura kuti pana mambo wake here anotora basa ripi iroro, haringotumwe pwere. Takarasika papi? Takatorasika pakuti mukupambwa kana vanhu vachinge vakapambwa zvinova zvakarwirwa naMbuya Nehanda, pane zvinhu zvamunobviswa mumusoro menyu nevakakupambai, sekubviswa kuziva kukosha kwechivanhu chani chenyu, nekuti vakatipamba vakaziva kuti ndo pane simba revanhava. Saka tapedza kuvapamba takuvamanikidzaka nekuvanyebera mudzidzo kuti izvo ava vane mweya wakatiprofitira kuti izvo kuchauya vamwe vanhu wakarwisa nyika. Tobva tavadzidzisa kuzvikoro zvedu nemakereke avo echirungu tichiti madhimoni. Vana vedu vatinavo nhasi kutoti muvaswededze kuna Nehanda vanenge vachatotya nekuda kwekuti dzidziso yakaiswa mumusoro mavo ndeyekuti vaone sekunge ndo zvakaipa izvo zvirizvo zvine utsvene hwavo, nekuti vakaswera vari kune mweya wedu wechimurenga uyu wakauya kuna Mbuya Nehanda waMwari vanoswera vachiudzwa zvenhaka yavo voziva kuti tochengetedza nhaka yedu takaita sei. Saka vari kunzi sudurukai kunaka. Ndosaka makakuona vana vachingoti hatina mhosva nekuti chero zvazvangoita munyika hakuna zvakadaro, nekuti mweya uyu unotisiya tiri panzvimbo tichingochengetedza chavakafira. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery
and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Kuti tiri kukugashirai mushaona taiona sunungukai atibatsire basa sekukokai kwatakaita tichibatsirana basa repano. Ewa, tiri kuti mose musvikiro nevadzimu vese vari muno nemitupo yenyu yakasiyana siyana nekukokai kwatakaita, tiri kukugashirai nechambwa chedu chefojo. Tiri kuti basa riri pano hatibatiranei, wese ari pano sekukokai kwatakaita ane basa. Chiuyai mutikutewo tibatsirane, tiise musoro pamwe chete, tifambe netsoro yedu tiri pamwe chete. Taive vakonkwa padongo rambuya nehanda paive negungano remasvikiro, midzimu, madzishe vakasiyana-siyana vanosanganisira mambo Chipadze, mambo Gutsa, mambo Chinamhora namambo Chiweshe. Dare raitsigirwa nemhuri yekwakaguvi vaimirirwa naConrad Jonga, nevekwachaminuka vaimirirwa naTobias Gumbo Reshumba. Vese ava vakanga vakaunganira nezvekumutsa dare rambuya nehanda. Vaisvika pana Charwe, homwe yaigarwa nesvikiro guru renyika, vachigara pagomo pane ruware pakasungirwa Charwe panonzi panhongonya yenyika, pagomba kana kuti pabaradzano, zvichireva kuparadzana kwemweya unonzi nehanda nenyama yaCharwe, mwanasikana anobva kwana mambo Wata. Regai tinzwe hurukuro yatakaita navaOttoman Magaya veHanda Research Institute, sangano rinoona nezvekuita tsvakurudzo nekudzoreredzwa kwemadzishe muZimbabwe. Zita ndinonzi Sylvester Tafumanei, simbi yebasa. Ngatipindei muhurukuro yandakaita navaOttoman Magaya. Ndina vaMagaya toda kuti vatipe zita rakazara vachitiudza kuti ivo ndiani tigozopinda muhurukuro yedu yanhasi. Patsika yedu hatikwazisane sepachirungu asi kuti tinotoisa maoko mukanyi. Ndokuno tauyawo pano aiwa tinotenda kuti mutizivise kuti nhasi uno pano patiri pakakosha zvakadii kumwana wese weZimbabwe. Vanhu vari pano vaunganira chii, tichikurukura hurukuru yedu muchidimbu tichienda kumberi kusvika tapedza mutambo wamaunganidzira. Vari pano zvakare nevanhu vatema vese vemuno muZimbabwe. aiwa ndinokutendai
maita basa kwazvo nenyaya iri pano nekuti ihombe. Zita rangu ndinonzi Ottoman Magaya, anova founding director wesangano rinonzi Handa Research Institute, inova ndo inoita basa rekukokorodza nhoroondo yenyika, kunyanya yetsika dzedu nenhoroondo yevakarwira nyika inoi. Sewomukurumbira una Ambuya Nehanda. Vanhu vari pano vese vamaona neuwandu hwavo, vanoti pane madzishe ari pano, maona pane vanhu vemhepo vari pano, maona mavhu nemarara evanhu vakawanda pano vari pano, nevamwe vakuru vakatomirira chero dare revakuru venyika riri pano. Toda kuti muzvizive izvozvo. Chavingwa pano ndechekuti pataurwe kumutsurudzwa kwedare ramuchemberi. Kana tichiti muchemberi muZimbabwe munomu tinenge tichireva ivo Ambuya Nehanda, sekukoshera kwavakaita kuti ndo vakatsiga uremu hwese hwenyika ino yeZimbabwe pakurwirwa kwayo kusvika vanouya nani Nziyo. Mawiro acho avakaita nayo muchanzwa panhoroondo dzichange dzichipuwa mukati umu nevakati wandei dzichiburitsa nyaya iyoyo yekuti nei tichiungana pano paMbuya Nehanda. Pano ndo padongo pavo pavaigara, pavaiitira nechivanhu chavo chaitakura dare renyika ripachinzi paparadzano. Chechipiri, pakuitwa kwebasa raMbuya Nehanda neukoshwa hwavanahwo muZimbabwe inoi kusvika vazoichekerwa pamwe chete namambo wavo. Ambuya Nehanda vanofanira kunge basa ravo richiitwa nevanhu vane chekuita neropa ravo, nekuti basa ravo haringobatike nemunhu asinei nechekuita neropa rani ravo. Zvinoda mutsenenza wekuti vanobata ndiani pabasa ravo. Zvakare Mbuya Nehanda, kana taakutaura kuti hondo yedu yakarwiwa kwete panyama chete, asi yakarwiwa nepamweya. Mweya watinovimba kuti ndo mweya watakapuwa naMwari muno, uchitaura kubva kuna Nachaminduka vanakagui naivo wana Mbuya Nehanda, kuti mweya iwoyo uchirwa nyika nemhaka yei pana Mbuya Nehanda. Mweya iwoyo uchifana kunge uriwo uri kutungamira. Nyaya yekutungamira kwavo hainzwisiswe nevanhu veZimbabwe. Saka vanhu veZimbabwe tavati vanyatsonzwisisisa kuti chinoita kuti Mbuya Nehanda vanonzi vanotungamira. Hatidzokerei kwakabva pakataurwa varungu vasati vambouya nemweya wenyika ino uchipuwa naMwari kuburikidza nepana Sekuru Chaminuka. Wakataura kuti kuchauya vapambe pfumi kuzopamba nyika ino. Kureva kuti ipapo mweya waMwari wakadyara mumhodzi yehondo nekuzivisa vanhu kuti pamuchaona vanhu vakadai, vachena vakadai, vasina mabvi, vavinga kuuya kuzopamba pfuma. Mweya iwoyo uchibva unopa simba rekuti vacharwisa nyaya yekuti pfuma ichengetedzwe. Zvatakurwa newe Charwe, iwe Mbuya Nehanda. Mweya uri waive pana Charwe, mweya waMbuya Nehanda, mweya wenyika ino yeZimbabwe. Hausi wekwawata, hausi mweya wenyika yeZimbabwe. Asi mwana akazopuwa mutoro wekutakura nyaya yekuti achirwira nhaka yekuti vapambe pfumi vadzokere kusvika pauchekerwa ndiani? Charwe. Saka napaa kunotaurwa nyaya yedare renyika nemhaka yei pachiungano pana Charwe, nekuti kune masvikiro akawanda akasvikirwa nemhepo yaMbuya Nehanda. Kunosvika ana Mazviona wenguva yechimurenga chechipiri, asi vese ivavo hapana akachekerwa nyika. Vakafarufurwani rwaMwari akatakura muchinjikwa wekufira Zimbabwe zviri pano Charwe. Ndosaka tiri kuti Charwe ndo pane kutungamira kwemhepo yake. Hatisi kugumira ipapo, tichidzokera munhoroondo. Charwe ndiye akataura panguva yekuchekwa paya kuti mapfupa angu achamuka. Aisataurira izvi kuti zvichatedzerwa nevemumba make maaberekwa. Aireva kuti kumuka kwemapfupa ese ndo kutinha kwakaita mweya. Vana vese vekumatebhererendi kubva kubhodha to bhodha, mashonarendi nekwese, vese vakatiza vabereki vavo vachienda kunojoina hondo yechimurenga. Kumuka kwemweya uyawe. Saka havaonerwe kunzi vakazvarirwa apa, saka ndo pavanoshandira. Ndo hukuru hwavanani. Havana kugumira ipapo, mapfupa akamuka akasumudza chimurenga chikarwiwa. Chimurenga ichocho ndo chavakataura nechiprofita chaMwari chavakati hondo yeZimbabwe ichauya nevira guru remoto richabva nekumabvazuva. Vakaisa chiprofita chenyika yese kuti hondo isunungurwe nekurwa kwevanhu vakubva kumabvazuva. Makaona vanhu tichirwa chimurenga vakaedza kutanga hondo vachibva kuna Zambia, vachibva asi zvakanoita sezvakanetsa kusvika vanhu vazonyatsoti sika vakubva kuMozambique nekuna Tanzania kubatsirwa nemoto wakubva kumabvazuva, kuchabva nevira remoto. Hazvina kugumira ipapo, zvakanozadzikiswa. Tikaenda chero kunyika dzekuEurope,
tinoona vana mbuya Nehanda vakatotaura kuti uchabva nekumabvazuva kunyika dzekumaeurope, nyika dzekumabvazuva dzakaita sana East Germany, vana Russia, vana China, vana India, inyika dzekumabvazuva but dziri kunze kweZimbabwe, idzo dziri kuAsia, idzo dziri kuEurope, asi kuEast kweEurope kumabvazuva kwakaonekwa nechiprofita. Saka mweya wambuya Nehanda hauna ukuru hwepadiki pamba pavakazvarwa, une nyika yose, wototakura Africa yese nechiprofita ichocho. Ndokukura kwakaita mweya wambuya Nehanda. Saka pakuti basa ravo rinobatwa nani kana vanhu vakuti ndo vakachekerwa nyika, tiri kuda kuti izvo vadzoke nyika ikotame kwavari, varemekedzwe. Tinovaremekedza basa racho richiitwa nani? Ndo imwe yenyaya dzamuchanzwa zichitaurwa papi pano pakufamba kwebasa, kuti munoda kunotaura nyaya yekuti tikoshese vakachekerwa nyika here kwekutanga, kana kuti totoenda kumagamba anoteera ekumashure tisati taita zvevakuru. Saka totanga zvevakuru ava vakachekerwa nyika, kuitira kuti tichiona kuti basa ravo rinobatwa nani. Ndo patinoratidza kuvaremekedza kwatiri kuita, richibatwa nevane chekuita nerudzi rwavo. Muchazvinzwa pano nekuti pane vanosanangura zvetichiona kuti tabvuma here kuti nyika ndo vatungamiri vemweya weZimbabwe, bhodha to bhodha ndo vakautakudzwa. Kana kuhondo kwaiimbwa mbuya Nehanda tungamirirai vana vaireva nyika yose yeZimbabwe. Topedzisira tichiti tiri pano pambuya Nehanda, uyera hwavo unofana kuonekwa. Nhasi unotarisai nyika yese yanaya mvura zvakazara, asi tiri pano padongo rambuya Nehanda pane dhamu raisoonekwa rakazara reMazowe, harina kuzara nhasi, asi mamwe ese ari kurasikira. Chaita kuti mvura itadze kugashirwa apa chii? Zvimwe zvakadzama zvine vachatsanangura mukufamba kwatichaita. Saka maona zvinhu zvina zvatakaunganira pano kuti zvekumutsa dare rambuya Nehanda, toongorora kuti kana roitwa zvinobatwa nani, nechekuita neropa ravo, raini ravo. Anokwanisa kutaura kwakabva mweya, anounza apa. Anokwanisa kutaura kwakabva akabereka charwe kuna mai vake, ndo munhu anobata papi neropa rake rakamuzvara rekwahwata. Handi mazvoni. Tochibva toenda pakuti ukuru hwavo hwakamira sei, unonzwisiswa here muZimbabwe. Topedzisa tichiti chishamiso chadudzira chega chine vachadudzira, kuti nei mvura ichizara kumadhamu ese, asi iro reMazowe hariri kuita kunge kusina kunaya, riri kuita kunge chirimo. Izvozvo muchazvinzwa zvitsana. Mungadudzira here zvekare muchitaura kuti Nehanda ndimambo wemadzimambo here kana kuti ari pasi pemadzimambo? Mukushanda kwemweya unobva kuna Mwari unotipa uchiratidza kuti mambo mambo ndiye mutumwa wemhepo inobva kuna Mwari. Saka mhepo yakauya ichinogara kuti yagara mhepo yaNehanda pana charwe musikana mutsvene. Handiti ndizvo zvavanenge vachitaura? Ari kurongera mambo matare. Saka mhepo inorongera mambo matare. Mukaona mambo oita basa, ndo panobva nyaya yekuti vakamucheka vachichekera nyika vakanzwisisa kuti alright, uyu charwe uyu ndiye akabata utsvene. Varungu vakatozvinyora nemumagwaro avo kuti izvo problem yataita muno muZimbabwe inonzi mulaimo, mudzimu, mweya uri kurwa hondo. Saka vakasiya vaiva vakabata mapfumo musango vachiti tande kunobata vemweya, nekuti vaiziva kuti zviri kuitwa namambo izvi nemauto ake ane kwaari kuzvito kune simba racho. Saka simba riri mumweya rinotuma madzimambo kunoita basa ravatumwa. Tinotenda. Musati maenda, imi ndimi vari muresearch, tiri papi nezvenyaya yekuti musoro wambuya Nehanda wakatorwa ukaenda kune dzimwe nyika, isi tinongonzwa nemakuru, zviri papi uye mhepo inoti kudii maringe nenyaya iyoyo, nekuti nhasi takaungana pano pavanofana kunge vari vamwe vari munhu woti munhu kana achinge achekwa haarigwa asina musoro. Tinozvitenda. Ndosaka maona rimwe dare riri pano riri kutaura ichiti nyaya yekuda kuti varemekedzwe nekuchekerwa kwavakaitwa nyika ndo yakaedza kutangwa kugore ra2013 neHanda Organization iri kuna mambo Sekeuko ichimukumbira kuti tiperekedze iwo kumunin'ina wenyu Hwata. Tinotaura nawo yekuti dai nyika ndiyo yakotama, Handa ichikokorodza vakachekerwa nyika, kuitira kuti izvo misoro yavo yedu iuye. Asika kana takuda kuti basa iroro riitwe, mabva mabvunza panoenderana nezvandambotaura kuti izvo ndo panoda kuonekwa kuti kana makutofambira nyaya yekuti musoro wacharwe unodzoka, haisi nyaya yedambe, ndiani anobata basa ripi iroro. Nekuti musoro uyu kana uchiuya utorwe kunge mabhesikidzi ari kubva mushopu, une vanofana kuomberera, vanofana kutaura kuti chii chakunoitwa, vanofana ndiani.
saka zvimisikidzo nekuda kwekukosha kwavakaita zvinototaura kuti pana mambo wake anotora basa ripi iroro haringotumwe pwere. Tinotenda gore rineri tiri kucherechedza makore 46 46 years nyika ino yawana kuzvitonga kuzere. Hatigoni kutaura nezvekuzvitonga kuzere tisina kutaura nezvambuya nehanda. Tiri panyaya iyoyo, ndezvipi zvatakakanganisa isusu sevazukuru vane handa kubva nyika yawana kuzvitonga kuzere? Sei ndiri kudaro? Taamune inonzi global village. Pane zvimwe zvinhu zvatakuita zvatisingafanira kunge tichiita nezvatinoita zvatinofanira kunge zvatakaregera kare. Ameno ndachekesa mubvunzo wangu here wajeka kuti takarasika papi? Takatorasika pakuti mukupambwa kana vanhu vachinge vakapambwa zvinova zvakarwirwa nalambuya nehanda, pane zvinhu zvamunobviswa mumusoro menyu nevakakupambai, sekubviswa kuziva kukosha kwechivanhu chani chenyu, nekuti vakatipamba vakaziva kuti ndo pane simba revanavo. Saka tapedza kuvapamba takuvamanikidza nekuvanyebera mudzidzo kuti izvo ava vane mweya wakatiprofitira kuti izvo kuchauya vamwe vanhu wakarwisa nyika. Tobva tavadzidzisa kuzvikoro zvedu nemakereke avo echirungu tichiti madhimoni. Vana vedu vatinavo nhasi kutoti muvaswededze kuna nehanda vanenge vachatotya, nekuda kwekuti dzidziso yakaiswa mumusoro mavo ndeyekuti vaonese kunge ndo zvakaipa izvo zvirizvo zvine utsvene hwavo, nekuti vakaswera vari kune mweya wedu wechimuringa uyu wakauya kuna nambuya nehanda waMwari, vanoswera vachiudzwa zvenhaka yavo voziva kuti tochengetedza nhaka yedu takaita sei. Saka vari kunzi sudukai kunaka. Ndosaka mavakuona vana vachingoti hatina mhosva nekuti chero zvazvangoita munyika hakuna zvakadaro, nekuti mweya uyu unotisiya tiri panzvimbo tichingochengetedza chavakafira. Ndiyo nyika yacho yavakauya nayo. Todii kuti tigare netsika vanhu iri yatingati yakachengetedzeka, tiine identity yedu irambe ichingoti kubva kuna nehanda kusvika nevazukuru vavo tirambe tiri vanhu vanozikanwa kunzi ava ndevedzimbawo. Dzidziso ndo mushonga mukuru, asi dzidziso yacho yakarongeka inouya tiri mumadare emadzimambo. Ndosaka muri kuona tiri kufamba nemadzimambo mukuita kwebasa rakadai tichikurudzira iya yamunoti advocacy, yekuti hativei nekurudziro yekuti vanhu ngavaunganidzwe panzvimbo vachitaurirwa nhoroondo kutanga yakachekirwa vana inzwisiswe muvana vadiki, zvichidzidziswa vanhu vakaungana panzvimbo imwe chete. Zvoitwa zviya zvinoitwa kunzi zvaparurwa kana nemutungamiri wenyika, vamunanga govoparura kuti nhasi tati nyika ngaicheme mbuya nehanda nevamwe vakachekerwa magamba ekutanga. Twachema kwemazuva anoraudza aya atiri kuchema magamba madiki aya zvichiita mukurumbira nyika yose. Kana tichiita mazuva 16 days of gender based violence inotoo chinhu chidiki kuva nambuya nehanda havana kukodzera here kuchemwa kana kwemakore 100 kusvika panouya musoro kuzvingodzi nhamu yacho iri kutenderera. Ndo pachauya kutendeuka kwevana vakuziva kuti ichokwadi. Neindadaro vana vakufunga kuti zvanehanda ndo zvakaitika kare kare, zvechitendero chakauya nevachena izvi ndo zvamanje manje, asi hazvisirizvo. Ndoda kuburisa pano panyika kuti zvanehanda ndo zvakatopedzesera kuratidza ndo simba rakatopedzesera kusenza zvinobatika, nekuti kana mbuya nehanda vakachekwa muna April wa1898 toda kuti muone kuti izvo makore mangani pakazouya vatungamiri vedu vakarwa hondo iya yekumuka kwemapfupa, tichitanga nevakanga vakura panguva iyo vakaita savangomo vachizvarwa 1917. Tikati 1917 kubva muna 1898 tinoburitsa makore 17 plus 2 aya 1898 kureva kuti makore 19 ngoma achizvarwa ambuya nehanda vanga vabva mukufa makore 19. Nguva yacho muri kuona kuti makore mangani ngomo chaiye ikapesana nambuya nehanda nemakore mangani 19. Asi vana vakabvunzwa kuti zvedu zvechivanhu ndezvarini, unonzwa zvichinzi ndezvakudhara, yeti zvakudhara ndo zvechitendero chavakauya chakatoya nevachena ichi, zvedu ndo zvakapedzisira kureva kuti nhoroondo yedu yakaiswa kure nevapambe pfumi. Rabasa redu kuitora neurongwa hunotsigirwa nehurumende sezvakaita handa iyi nemamwe masangano angangoita basa rakadaro kuti vachiunza nhoroondo padhuze nevana kuti vana vachibata nyika yavo vasairegedza. Saka muri kureva kuti mutungamiriri wenyika chirongwa cheRestore Legacy chiri kudzokera kunhoroondo yamuri kuzvitaura? Kupinda kwakaita Second Republic ichitungamirirwa naVamunangagwa kwakatouya kuchiratidza kuti pane chavataurisa kuti panzi Restore Legacy, nekuti Restore Legacy ndo yatiri kutoongorora izvo zvekuti zvakagujunuka ndezvipi pane kurarama kwatanga tichiita
vana vanehanda vachitirwira, vana Chaminuka vachitimirira pamweya naMwari. Ndo zviri kunzi ngazvidzokera kunozvidzosera pai, ndiyo restore legacy yamatopa muenzaniso kuti vakatotanga kare kutoisa mucherechedzo wambuya Nehanda kura kuti hatiregei kukanganwa nekuti tinovayeukira tiri pamucherechedzo wakaiswa mutaundi uyu waCharwe nekuti ndiye akachekerwa nyika. Saka vari kuti hati restore legacy, hatidzoreredze zvino munzvimbo kuti nyika imire zvakanaka. Mataura kuti idunzvi rakamirira nyika yese yeZimbabwe zvine mucherechedzo here, nekuti pakaiswa mucherechedzo westatue yambuya Nehanda muna Samora naJulius Nyerere pai unonzi unotenderera uchitarisa kumativi mana ese. Zvine mucherechedzo wazvinazvo here kwatiri tigare tazviziva musati? Ndo zvatangofananidza zviya tichitaura kuti musaonere mbuya Nehanda pakanzvimbo kavakazvarwa nekuti vanobata mativi mana rinotodare iro riyai rakatokwana rekuratidza kuti munhu uyu anotarisa hoko dzake dzenyika yake yese kwete muchimbosiya rumwe rutivi. Zvine chirevo pekupedzisira dzimwe nyika vamagaya dziri kuzviitawo here kwamukuti furirai? Kwete, hatigoni kukufurirai. Ndoda kuti mutarise udiki huri kuuya muvana vadiki vari kafanana. Hatitangirei kuNorth Africa kana nepaCentral Africa kwakuya maledha muri kuona vana Traore, muri kuona vadiki vari kuita sana Julius Malema vari kutaura zuva nezuva mazita ekuti Steve Biko akafirei, vari kutaura Sangara kuti akafirei muno, nekuti ino Zimbabwe igogodera ramunoti magogodera aya ekurwiwa kwerusununguko. Saka chese chatinenge tichitaura munenge muchingotaura mazita vachitepa kubva vachitaura vachakati nemhaka yekuti ndo nguva yaakumuka mweya uya uchinopinda Africa yese, zviri kuitika kwese zvaakusumuka zvambe zvakadi vanhu vane kuvhurika kwavakudi kuita. Saka zvinobatsiridza kuvhura. Kana varungu vakatiuraya nedzidziso, ngatigadzirewo dzidziso yakafanana iri kuya neHanda Research Institute inopinzwa muvana iine humbo husingarambikewo. Muchidimbu vamagaya vari kutaura ivo kuti ngativei neidentity yekuti tizivikanwe kuti ndanani. Iro ropa riri matiri rinomborevei? Tiri varungu here kana kuti tiri vanhu vatema? Kana tiri vanhu vatema veZimbabwe, kuti zvinhu zvisati netsa, iyo yaakutaurwa nevanhu vachiti economy mazuva ano, inyaya yekuti kana tikadzitaura tikagadzikana kama-economist pasi tichiti rongai kuti nyika iendeke zvakanaka, vangaronga, vangagara vakaita mastatistics vakadii, asi zvikanoramba kunobatana kana tisina kurangarira kuti muno tine varedzi venyika vakarwira kuti nyika ino isununguke. Hakuna independence yaungataura usina kutaura nezvaNehanda. Kutaura kwatiri kuita kuti ndiye munhu watinofanira kuteedzera nemweya wake, kwatiri kubva nekwaakatitora nekwatiri kuenda, tichinzwa hurukuro nemaresearch aya kuti sei zvakakodzera kuti tiremekedze munhu anonziye Nehanda kana kuti gamba rinonzi Nehanda tiri pana Charwe. Chekupedzisira, sei zviri pamunhukadzi zvisina kuenda kuvanhurume kumhuri yedzinza rekwaNehanda rine homwe inobva Nehanda? Mhepo kana ichitumwa naMwari inoenda payatumwa. Takanga tiine mhepo dzakaenda pavanhurume saChaminuka naNakaguvi nanaMukwati nanamulugulu kumaDevelopment kwese uko, imhepo dzaive pavarume. Iyi yakasarudzwa kuti iende pamunhukadzi kuti achingonotakurawo nekuti vakadzi vakatsungirira sezvavakavimbisa, nekuda kuti munhukadzi anotsungirira kutakura mimba. Nyaya yakanga yauya apa yakanga ichirwadza semimba, nekuti mimba inoita 9 months asi yehondo yechimurenga yakaita 16 years pachimurenga chechipiri nemakore 8 kubva 1890 tichipambwa kunosvika pana 1898 vachiurawa. Saka mimba iyo inokwanisa kutakurika nemunhu anotsungirira mukadzi. Ndokupaise muenzaniso tiri pana mbuya Nehanda akakwanisa kuda sekunonyengedzeka kutengeka sekuru Gukaguvi vakanzi nekutya kufa sezvakangoitawo kana kumakereka avo. Jesu akutya kufa akati dai madi mukombe wadarika kurwadziwa kwenyama ari murume. Kuna Kaguvi akanzi kana usingadi kufa bvuma kubhabhatidzwa, kuti varungu vagoshandisa kubhabhatidzwa kwake vachimutsvinyira kumupa zita rembavha yavanoti Dismasiya, handiti mazvona. Asi mukadzi akakomborerwa anonzi Nehanda akanzi tokubhabhatidza here, akataura kuti utsvene hunotooneni, hamukwanise kundibhabhatidza iro richiti musauraye muchiuraya.
Vateereri, iri ndiro bhaibheri rechishona rezvokwadi remandorokwati ratiri kuudzwa navamagaya. Is a researcher by profession. Ndinoimba pane zvimwe zvinhu zvamadzidza, ngatirambei takabatirira pane nyaya yatiri kunzwa panapa. Kunyange tikaenda kune dzimwe nyika, kuenda kuEurope, kune zuva rinongonzi Nationality Day rekuti munhu nemunhu aratidzire zvekunyika kwake. Isusu vamwe Zimbabwe tinogona kushaya chekuratidzira kuti tisina nhoroondo yatiri kupiwa panapa navamagaya. Vamagaya, masvita mashoko enyu kupedzisira musati maenda. Aiwa, ndinongotenda kumhuri yeZimbabwe nenguva ino yatapuwa yekuti tinge tichitsanangurira. Ndinongokurudzira kuti ngativei tine chimiro, vanhu vanoonekwa nerupawo rwavo. Isu tiri maZimbabweans, ngatiite zvekumusha kwedu tisinganyari, nekuti mamwe marudzi haatinyari. Nyika yedu inotoverengwawo pasi rino rose. Ngativei maZimbabweans. Tinotenda zvikuru. Ibhuku ratiri kuwedzera pamusoro pemahistorians emuno muZimbabwe kuti tizive nhoroondo yekwatakabva nekusununguka kwakaita nyika ino, kuti vanhu vagozonamata pamadiro kunyange vachizotuka masvikiro. Masvikiro ndo akasunungura nyika ino. Ngatizvirangarirei. Tatenda. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority.